Taenda kumasowe mukadzi ndokubva aura ndokubva andiudza achitya kuti zvinozotaurwa kumasowe. Handina kumuramba, ndoziva dare richandishora, but ndakange ndakuita mari, so ndaisada zviya zvokunzi aramba mukadzi because akuita mari fast forward. Manje apa ndakatsiura mukadzi kuti asataure nefriend yake yekubasa murume, but akudhilita muconversation yavanenge vataura. Ndakazvibata mushure mekunge ndaheka foni yake. Now ndaneta and ndichada apa now ndakuita mari chaiyo, ndoita save dare. Ane problem. Akatendera kufunga kwesociety kukontrola marriage yake. Marriage iri personal ndeyako. Absolutely. Kana munhu abhayiza zvausingade kuti vanozoti kudii akapfeka bhutsu ndianonzwa kurwadza. Ona apa azvipinza busy atogadhi wemukadzi wake. Ukaona wakutreka mukadzi kufoni kudiri hakuna love baba, gare masiyana, unofa neBP baba. Uchabata imwe message yekuti unyatsonzwa kuti pakafambwa message baba, message inokuuraya. Gara kana pane matrust issues ende munhu wako akupota achitodeleta wakapasisa pawakamubvuma papa baba, ukaona mukana wekuti munorambana zvikatenderwa neshoko kuti auraramba, ukasashandisa chance iyoyo watograduatesa munhu chachi champion baba, hachicharambika. Mukana yekuramba vanhu baba inonetsa kuwana. Ine handikurudzire kurambana but aiwa reality mikana yekurambana ukamuregerera papa anogona sazibhaiza futi, but headache yawinayo because memory yako haibvi chinyaya iyoyo. Ona bhaibheri atonyora kuti chinhu ichi munogona kusiyana ichi rinotoziva makwenzi ekuregerera iwe usina capacity yekuramba wakaregerera zvachose. Apa mapedza anzi mukana wekuramba munhu unonetsa. Kana watowanikidza achidyiwa obvuma oti no problem. Mukana unoona unofane problem yako gara wasiya. Vamarufu no, I think chakamurasisa pamasowe. Wandikuta masowe akamurasisa bozi aifana kuonerwa pamweya mhepo isati yasimuka kuti madzibaba mundaona maroero kumasowe akamira kajaenda kumasowe baba wazomatangiretsa mai vamwe vari kubatsirwa pamasowe. Pane mhepo dziri kusimuka, tiri kuona gomba ruoro chidyirwa pamberi ako. Ndaona wadyirwa dai mwari wakubatsira, pari kuwanda mari musondo zvachidedzera mamuri ana madzibaba kevhitsa namadzibaba masimba vabvumerani saka inzwa ndopa